tapana kana action ikuti tukwenda musha. Kumushanto karambere kwenda kumusha. Musika medu ndikwenda kumusha ndisina kana sendi kana grocery zvaro. Ndikwenda ndikoti grocery kuti sanda uzoti grocery ndakatenga grocery ndakasiya ndakarikanga mukombe. Tizvireko kanga mukombe kupiko. Munongotaura zvamune musingazembe kunyeba zvoga zvoga. Ndakarikanganwa mukombe. Aiwa kanga mukombe. Sinja ndakazongoona madisk angu chete. Ndizvo makangongwarira ka. Zvomadiski racing amusiye mukombe. Every day zvanizo munoya nawo pano pamba. Amukwanisi kuasiya mukombe. Madiski racing harime. Ore chindipe mari. Ngazviri kubhutisha. Chindipe mari ore tindendi. Mari nginditaura kuti mari ndada kukusendera mugara iri muwallet mako ndakasenda kunamba dzisiri. Ndakasenda munasiri upi? Nge ndikukuudza wani andikuona message. Yakanzi $50 transferred to Priscilla. Imi uyu Priscilla uyu number ndadziona keti kuma dead numbers kwenye. Kuma dead phone wangu mangitsvake. Sike mundu dzona ndikwanisa kubata phone iyi. Yakuzi kuma dead kuma receive tu. Sike ma received up. Wosika mundu dzoti sike muri kutaura kana ari ma received zvori munotofonerana kane munhu uyu Priscilla. Makunyeba kuti maida kusendera ine maida kusendera ine nuko. Kana ndaimufonera kuti adzose mari. Iyo iri kuma received. Pamwe akazofona back anambozviona. Plus kuti Priscilla namboti save number dzake. Aiwa isinya ndipe phone yacho nditore number dza Priscilla. Ndimufonera hani madakaenda kune mistake. Aiwa mufonere. Ndongomudza kuti dzosa mari handitotaura neto. Aiwa manje ukataura naye vanhu munongoziya munhu akasenderwa mari neiko kechika. Ikasvika ukataura naye zvahasha noishandisa. Saka ndoda kumufonera kuti nditaure naye zvakanaka asende atidzosere mari. Aiwa mira ntaure naye inini. Adzose kana makamusendera zviro zvekunyebara ndakutaura naye inini aidzose mari iyo. Ndakasenda nemistake ndikutaura ndakasenda nemistake. Nemistake kupi kuenda muchinyebe munongohumana zviro zvekunyeba. Hamushayi nyaya baba soso. Kushaya nyaya kuita sei? Hamushayi zvekutaura pese. Unza nditaure naye. Pese hamushayi zvekutaura. Unza ndimudimisi. Iye Priscilla uyu makatoseva namba dzake dzakanzi Priscilla. Unozati handizini ndakadziseva pamwe dzakasevhika by mistake. Kusevhika by mistake kupi? Phone yangu kana inostika. Saka kana ichisika ingonyora kuti Priscilla yotoseva namba. Dzotogara mufoni. Saka panombokufonera ndikubasa ndini ndakufonera handinenge yatinyika yega iri. Imi ndikutaura zvekuseva namba dza Priscilla. Inotinyika yega iri momwe ikaseva namba. Baba kutaura imimika. Imimi muchaenda kujeri chero. Unoziva kunonzi kujeri. Kujeri kwei. Kujeri kwekungohumana zvinhu zvamusingazivi. Mungotaura zvinhu zvamune musingazivi. Zvinomwe ndira kumufonera ndakatoda kuti zitora namba idzo. Ndimufonere nditaure naye. Hamunyari. Mai ukataura naye zvehasha mari yacho haibudi toona kuti musha kwacho nendani. Aiwawo ava ndozvawakangongwarira chete. Kungwanisa tutadza kuenda kumusha. Nyamba 1 kupana Priscilla mari. Muchinyeba kuti maida kundisendera inini. Ndakasenda nemistake. Inini ndinonzi Priscilla. Namba dzacho ndakangotadza number 1 chete. Aiwawo. Right.